envy, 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 envy. Envy, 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 envy. You want to show you my comedy? I need a Mazuanova, Lorondoya, Shamari, Yangu Manja, and it was on both, and I get a stress, young. Ah, Torres, Rina Shira, who can order power, no fungi, Dambuz Gurutos, Yamanga, Sinquachinaga, or appear. Quen in Murgundi, Mirago, Doro, never do it. Doro Rachoma, Congueta, Peter to Adam, James to Endur, Cojudas, Cario to Murgumi Mirago. Ah, Gutara Choga da Shiraga. Kumashure kweso kutaimbo nyara kukuta ure choko adika. Hasina hasi kutitere nyoka ni gaviga. Adambu zoruna urambari chukura. Ajiro tara choko adimuka na omenyuka mununuwa. Amukweshe mazinu. Sotu mkataza mazinu yenyuka. Akatita nge aningura ni kushiba so. Saka chatino chikaisu na chosi itika chinja na kapi inemiga. Isito kuna kita tete nasi. Kondoso atino si itanaere. Inga tinongo garatishi mwa doro tese na imi. Kana muda hondi njima doro taurei chakanaka. Kwa mai, munongo tatso kwesha mazino here. Dai muchikwesha mazino tasai zvisima kunyimwa doro nevamwe. Dai muchitima kuseni pamunomuka paika, mukwesha mazino enyu musati mauya kuzotamba nevamwe. Kana machena muzouya hedu tichitandara pana chakaipa. Haiwe nyarare, mazino anopinda papi pakumwa doro. Handiti munhu kana achimwa doro anomedza nehuro. Mazino apindira papi ipapapa. Achira izvazvisi zvekwidza izvi. Tichikutarisa ika muri mukadzi mukuru akatosvika zvekuti mimika uchapa hotombo kufite. Munongo mukoma kuseni amuchita muna toothbrush. Mopinda masango mhamboshaya kana chimuti wanjokwesha mazinenyu. Moya totandara baba wa zvakanakisisa. Then chienda musango kunotsvaga muti kuti ndadi. Ndiringanga here nenge chitsvaga makwenzimo. Usaite ngosingaziye kuti ma toothbrush ari kudhura iwe. Ndoiwana kupi mari yekutenga toothbrush. Saka nazvizvi zvese atikupe doro redu tinongomwa imagara ipapo. Arume ka ni moyo wangu wa mira pandona achira vachisvika panapa achira vane uchapa tsvina chaiyo achira vanomwe achidzosera wa makare ka ai mikana mune imwe nyaya yamuda kutaura neni taura hai kunai kuda kundi nyima doro nezvinzve manga manga apa machira kanungo chezve dzinodza munadzo mune mazino 3 mukanwa menyu mungorodzo nokwesha mazino yo 3 chete mamwe se mavendi ngorodzo nokwesha 3 mazino chete achira hai kunai kudaro muri munhu wemukadzi mofana kuti wo smart hazvidi kudaro pa wawe zvimakuya mukanwa menyu munhu wange munakatsenga chidembo a kana kashaka omasaka mi mama gara matondi gara dare kakuti akangosvika pana patoda kuva nyima doro redu ndozva mama ndirongera handiti adi kwete kudaro yuda chira asi pachedu kako taizokuudzirei kupi pana pando patinotoona zvina kuipa zvakana mango ndi nyima doro renyu zvakanaka ngaitiende zvedu isanditi nonhuwa mazino saka pakauto kumura bachi padare here kwamakuita kune achira saka imi muchimwa. Am I going to die? Am I going to die? Ma. Kok maskara sei na chira? Daskara maskerao. Daskara shangu. Shiri kupi go? Ndakatandaraka nevakomana kuseruku vakundituka. Hanzi mama nhasi hatisi kumwa nemidoro ndamukamwa menyu munonhuwa. Zvakanaka izvozvo naye asikana. Oh, ndozvavataura. Mufunge. Imo mungunhuwawo zveshuwa achira kusi kunyepa ikoko. Ko imi matadza kungokweshawo mazino enyu mobva maenda kunomwa nevamwe musinga vanhuwiri. Asi doro rinongomwa nevasinganhuwe mukamwa chete. Aiwa, hazvisiri izvo zvandataura zvangu asi kungokweshawo mazino kwakangonaka mufungi. Saka imi mamutengesere vanonhuwa mukamwa doro, ndiende zvangu kunotsvaga kune imwe Pashabini doro. Aiwa, ndokutengeserai zvangu mari handina kumboiramba, ndindoya ndikutsvaga here nekutengesa doro kwandiri kuita. Mari yangu hainhuwe, mazino angu ndowe anonhuwa. Ndipewo zvangu zvibhodhoro zviviri ndinozvimwira ndakagara ndega uko. Woka. Ndongonhuwidza kamwari handiti ndiye akandisika. Oi doro renyachira. Maita amai. Uchirimo here wakawanda? Aiwa urimo zvavo. Regani kunotandara zvakuti mwevo. Varumeka. Ndofunga munongozvonyira mega kuti dzamira nemhuru. Hapachina kutandara. Hapane rani pashoma paina apoka. Tingobata nzitwa nekupfurira mberi zvino. Haita chovada rumena handisisina kana sendi. Mari tomira opera kwemwedzi. Asi kangova yacheteka ndikutaura ito udzadza wawo. Komkoma dimba. Hamune here yamakasungirirawo.
Aini na angu na sandi na asiswa mangu anapoa. Tuno kwansa kuno andenda ito matira angu. Kona ya chira? Kumadi mangu ya kani wawa, wacho tungo mwaka wani, dhani suamu kita zokutambisa wawa, mchikuwesha mazinone wawa. Nuhono nduza zokutindu kutambisa wawa, watengwa ni maria ase guru wakwe. Kondoso zino itikwere na achira. Tungo itaka suatuno itama zoezo, todira mkapu tungo antesi. Uyene wawa, timweka na achira. Makundi da ikoko manji. Andina kupa ikoko mchiti mkangu mangu murukunua. Ezi nosu makundi da ndatenga wawa wangu. Andisiku ya ikoko. Aiwa, tukumbiro mchire gera achira, papoteka, wana wadika. Awaziwe mashogo yekuta urapo wakuru. Oh, fata mbizika wango titi kushuma tuwa. Oiga na yachi. Haa, ganga yekoko nga asa tomboya usha kene chikapi chake kunoko. Anti nakuya kunoku titite ze kudirira na dore nini. Dawea kunokudati ze kuti nindi ne maritza angu. Tulo zitengira doro rangu. Plus mananda kakara ipapapa mamchi niti nindi kunu wa mazina nditi. Datuwea kunoku ze kuti meze mamchi nuwa hapuka kunyanya mea. Do wangu achito nuwa kutonge chipotiche mwana mcheche chisina kugiesu. Kala magu ya kubawaka, mnapote utanga magiesa. Kwete kuya usoti nuiza kubawa. Totote za kumwa doro redu tichi nuiru wana wakata wakuru na warumo ukuri papa. Kenti vepan, lingato kachizu kwa nita za kumwa doro rangu shakanaka. Ko aiwa ya pota ngeno kashira. Dijia zangu kumperi hiko woka, titare na weo mganu ya urukupintiro na ajefuri. Tika wasiaka wachatu kupintiro ya waka kutore munda wezi. Usatombo titele shako tanga wakiesa. Oso uya otenga wako ni mari yako kwete kumwa wanda tenga ini. Tutori ni ya six pege ya kati garida mbongo. Romantic. Yango tiba, tirimo. Kuseka kwa taita watombo funza tirimo. ANP ino tishutira mafilmu. NP Filmsi kufaza wanu mutemo. NP